lola pasini yacho. Lola pasini yacho. Sini yacho. Moms, ndasvika handaka naye Hilda. Titambire vanangu, vafamba zvakanaka here? Aiwa, sezvamunoona mama tafamba zvakanaka ndasvika handaka naye musikana uyu. Titambirei kaasikana. Kwakadiko kukubviwa uku? Makadi zvenyu baba, makadi zvenyu mama. Kuri nani zvako? Kwakanaka here namai Hirita. Hirita kwaari kuuya nemukwete yake yemabhegi. Kwakanaka zvako shewe. Hirita uyu andifonera achiti kumba hakuna kumira zvakanaka. Saka ndamuti zviri bheta hako udzoke kumba. Iya, nami mai Hirita. Ese kunditaura kuti chii chinyatsora nzvimbo pamba panapa. Mukutaura kuti mimi mukangoronga kuti Hirita abve kumba kwake kune murume wake. Achazogara ipo pano. Asi mutaura kuti chii chikutora nzvimbo mai Hirita. Newe Hirita, mutaura kuti chii chikutora nzvimbo kubva kwako. Hello. Ndiani? Zviri seiko Gulezi? Kumboona here foni? Kana nangoisa panzeve, muri sei? Kuno kuma 1 lockdown yatipinza busy Gulezi. Kariseko kachoriswa. Choriswa abuda manje. Pane zvima rounds zvamboti tata 2 minutes. Saka sichazikana yakadaro pakaipa. Ndichatoona kuti kana akauya ndobva ndatongomuudza kuti hanzi kujeni kwakuna kumira musho. Ai baba Hirita. Maida kuti ndisiye here Hirita uyu achifa nenzara tiripo isusu vabereki vacho. Zvichibvirawo newe Hirita iyoyo. Ndakakuudza kuti siyana nedhara rako iri uite zvechikoro. Tarisa izvezvi pawavi. Saka mukutaura kuti mimi mai Hirita. Hirita abva kubva kwake kune murume wake nokuda kwekuti hakuna chikafu. Ainetsi. Saka izvo zvatinoita chikafu chiri panapa chachangu nemwana wangu. Imi chenyomo chitonotsvaka kuvabereki wenyu. Choriso uchitongokondinya basa rawakatanga. Choriso waita basa chienda zvako. Baba murume wacho ari kuswera akagara. Kumba hakuna kana chikafu kana mari yerendi hakana. Saka ndafonera amai vakatidzoka zvakanaka. Amena, zviri right. Tokwanisa kugara naye Hirita kuti pano pamba. But mangwana tizode zvinhu zvinonetsa. Bosi vana venyu vasikana ava munofanira kunge muchivaziva. Nekuti pano tinana polisi nana choriso. Hatizonzwe here zvinhu zvinonetsa mangwana. Nai baba zvingaitewo here zvekuti pese pandinenge ndangotadzira munotanga kungodzosa tunyaya twekumashure. Uchimbozviitirei? Mangwana waita chino, mangwana waita chino, mangwana waita chino. Ungaziva here upenyu hwema mistakes. Amen. Mangwana pakawana chinenge chaitika musandiudzi. Iwe namai wako. Sarai muchipedzerana ipapo. Rega ndienda hangu kunovata. Kwese Gulezi zvototi musuno apa takabva kujambiswa neLandlord waida kutotibuditsa. Hazvina zvinomera musha. Hana kukudzera kuti hasi kuenda kubasa. Aiwa, anambochinja nhambo. Hana. Alright, mirai, kana akangouya ndongomudza anokupinzireko. Asi makatadza pane zvamakatadza kuwirirana kana asiri kutaura neni. Akangouya chete ndobva ndatongokuudza kuti zvakamira sei. Alright, Gulezi, ngahwani. Chingoshinga lockdown ndeyekungoshinga. Mungoita zviripo. Hakuna kwachatoriwo mahwani. Boris, mwana wangu, unotomutaura pafoni nhai. Ndanonga kufungawo nelockdown iyo. Zvine mari mukati rezvo. Mari mukore uno pafoni unoita nani nezvemari. Zvipande zvenyu mukuru zvokufona izvo. Enza mwana asina chekubata. Action mudhara, I think madzoka nesomething ukagrafti kenyu kamamaita. Imbondiudza, hausozvinyanya here kwenyu kuyepuetu? Ingabva yaita nzara yakaita sei yekuti ungabva watuta mukwende kudai? Kana zvangu amai, mungati ndingagarire iyo nzara iyoyo.
ndangozvisiya iyi. Azotoda kushinga idzi mwanangu. Tarisa panapa. Taitoraramiswa nemusika nekuti baba wako wanga asingashandi. But nhasi ndo pavaenda kunokanda maCV awo kuzupko. Hamenoto anoriwana here basi. Amai kana dziridzo dzimba dzacho ini ndazvitadza ini. Ingagarire ikoko kuonda ikoko. Ndangoti ndikuudze zvangu Hiridha samai vako. Pano pane zvikomana wotozvibata zvako. Otherwise tingatozongokunzwira mangwanana naBoris. Zvipande zvipi koBoris? Asi mai Junior vambokufonera kana ndiwo wangachotaura navo baba. Hanzi kudii? Ndiwo wangachifona munozozvinyanya Joriso. Izvezvi tinzwe dzimwe izvezvi. Handipane kauya. Tichanzwa zvimwe mirei munhu. Tadza kungosirawo pano nyimukana pamwe pacho. Ndidaro mufana wangu. Akakaka karototyisa kubata bhozi. Gaya ukaenda unokatokonya. Apa asati abhadhara rent. Munhu wacho unomuziva. Ende unomuziva kuti kana atanga kuita hwake uya mahwani kuzoti mhomuziva chona. Ameno unopedzana naiko. Choriso ka. Isi big issue shamwa. Ungogadzisa pano 1 tinongoenda nekuside kuna moms. Tikasofta moms mudhara asi mudzimusoro. Ndoziva mudhara Bozi moms ndoziva kuti momzika vanotemba kuti gepe remusangano vamabhosi. Mbosiyana nenyaya yako Boris. Ndawatombonipasa kuti ndingaita sei wozotara izvezvi mai Junior mushoko wakuda mari. Sizonongoziva kuti nini kupera kwemwedzi kwese ndinofanira kubhadharawo kamaintenansi ka. Saka ine tiri palockdown rent handakubhadhara muno mangwanana chikafu toita zvimwe zvacho zvokujointa zvokusunganidza mufana wangu. Imbosiya zvakabhebhaka timbona kuti tinoita sei panapa iwo imbonzwa zvinhu izvi. Imbondoita zvinhu zvine musoro mufana wangu. Chii chaunofunga iwe? Choriso ndezvako izvo shamwari. Idzo dzakawira dzega mutswanda idzi. Runyepa iwe. Come on inini, that's why I didn't Boris.